kurende pejoyo mindaya zarade misumbu ya yese mubanize ne pachipukutu tenziwe kopo pora komu tinze tochemera watumirewo wabati chiripozenguwa watumirema wananize nepamasikati watumirema manerukweze wacheki tenziwe kopobora komu tenze tochemera watumirewo wabati chiripozenguwa Maria tumira ukanizande simba nizobasaro rapera muchafara kumusha tenziwe kupopora kumu tenze tochemera watumirewo wabati chiripozenguwa doyera senyi moyo maropa a Jesu ega dino chena ngenyiwo maropa a Jesu ega akanakisa anonisa basi vinoziwa maropa a Jesu ega dino sunungurandi maropa a Jesu ega dino aona basi maropa a Jesu ega akanakisa anonishenisa basi vinoziwa maropa a Jesu ega hakuna chimwe chiro maropa a Jesu ega kuregera zvitadzo maropa a Jesu ega akanakisa basi vinoziwa maropa a Jesu ega ndirusimbiro rwangu maropa a Jesu ega nekururama kwangu maropa a Jesu ega akanakisa anonichenisa basi vinoziwa maropa a Jesu ega mbiri mbiri
Jesu ega rukudzo ndinounza maropa Jesu ega akanakisa anondichenisa basindinoziva maropa Jesu ega akanakisa anondichenisa basindinoziva maropa Jesu ega Domutewera kweseko ndatidzako muzimbira ondotondera kondifira pamchinjiko weKalvari Jesu wanditungamira edemo rwendo rwesego watese Jesu arishamwariye ndinotondera Kalvari ndofarira mutemo wake ndoda nditungamire rudo rwake rwakanaka rwaereswa paKalvari Jesu wanditungamira edemo rwendo rwesego watese Jesu arishamwariye ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingachi ndinofarana Kristu Petro ondosimbira ndichaona iyo shamwariye paKalvari Jesu wanditungamira edemo rwendo rwesego watese Jesu arishamwariye ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingachi ndofarana Kristu Petro ondosimbira ndichaona iyo shamwariye paKalvari Jesu wanditungamira edemo rwendo rwesego watese Jesu arishamwariye ndinotondera Kalvari. Kwaziwa ivana vaMwari, ndoda kukwazisai mose muzita raJesu. Pazuva ranhasi tiri kusangana takabata shoko raMwari. Musoro wedu wenyaya unoti iwo usarega achipfuura, usarega achipfuura. Zviripo zvinhu zvingakupfuura muupenyu. Usatendera Jesu kukupfuura. Iye Jesu ndiye mudzikinuri wako. Zviri nani upfugwe nezvimwe zvose mupasi rino, usarega Jesu achikudarika kana kukupfuura. Muupenyu huno tendera upfugwe nezvimwe zvose, usatendera Jesu kudarika paupenyu hwako. Tendera upfugwe
neposition nezvigaro zverino pasi. Tendera upfugwe naamwe mapost. Tendera upfugwe nyangwe nemabasa. Tendera upfugwe nyangwe nefashoni. Tendera upfugwe nyangwe nemitambo yenyika ino. Zviri nani upfugwe kana uri mukomana kana uri musikana. Tendera upfugwe navamwe vakomana. Tendera upfugwe nyangwe navamwe vasikana. Asi usatendera Jesu kukudarika. Tendera hama inodikamwa upfugwe naamwe mafaro enyika ino nokuti haaponesi. Tendera upfugwe nenhau kana news dzerino pasi. Tendera zvimwe zvinhu zvikudarike, usapfugwa naJesu. VaFilipi chapter 3 verse 8 tichaverengegwa. Hongo zvirokwazvo ndinoti zvinhu zvose kurashikirwa hako. Paulo unoti hongo zvirokwazvo zvinhu zvose kurashikirwa hako nokuda kwokunaka kwokuziva Kristu Jesu Ishe wangu, wandakarashikirwa nezvinhu zvose nokuda kwake ndikazvidza marara kuti ndiwane Kristu. Hama inodikamwa, Paulo awana Kristu, waziva kuti ndawana chinokosha. Kukai hongo ndingarashikirwa neshamwari, ndingarashikirwa nebasa, ndingarashikirwa nomuchato, ndingarashikirwa noutano, asi kana ndawana Kristu zvandinoda zvose zvinodzosegwa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kuna Luka 19 pavhesi 10, shoko raMwari rinoti iro, Jesu Kristu wakamuya kuzotsvaka nokuponesa chakarashika. Usapfugwa mudikani. Jesu uyu waiti akapfuura napavanhu vaigwara aisiya vapora. Waiti akapfuura pane vanogomera, waisiya vasarudza kufamba naJesu, waisiya vosekerera. Waiti akapfuura nepane vanochema, waisiya vanyaradzwa. Jesu waiti akapfuura nepano vanoshayiwa, waisiya vava nazvo. Waiti akapfuura napavanhu vari mapofu, waisiya vovona. Waiti akapfuura kune vakafa, waisiya vamuka vava kurarama. Waiti akapfuura pane vanhu vakaparadzigwa muchato wavo naSatani, waisiya vatanga patsva. Rudo rwavo rwava rutsva. Paipfuura naJesu, waisiya pava nomutsauko. Panguva ino mudikani, tendera Jesu apfuure nomuupenyu hwako, unosiya hwashanduka. Hapana pakapfuura naJesu akasiya vanhu vachichema, waisiya vanhu vofara, waisiya vanhu vava nazvo, waisiya vanhu vakomboregwa. Tendera Jesu apfuure nomuupenyu hwako, usamutendera adarike. Umwe murume wakanga anazvo, akaita muchato wake, makorokoto pamuchato wake, akadana Jesu navadzidzi vake. Wakaziva munhu unokosha pamapurogiramu oupenyu. Usatendera Jesu kudarika. Avapo zvisina kunaka zvinonaka. Ndati kana Jesu ava muupenyu hwako, ndiwo uchafara uchiudza vanhu matestimoni okufara ezvaunoitirwa namuponesi Jesu. Nokuti pana Jesu hapana mukwidza, hapana gomo, hapana Red Sea. Zvose kana Jesu aripo zvinokunakira. Hatimboendai kuno murume uyu pana John chapter 2 pavhesi 1. Tega mudikani. Nezuva retatu waivapo mutambo wokuwana. Mai Jesu vakanga varipo. Jesu wakadamwavo pamutambo wokuwana. Vakomana navasikana, usatsvetsva Jesu asipo. Usati I love you Jesu asipo. Usaita muchato Jesu asipo. Usazvara vana Jesu asipo. Usatenga property Jesu asipo. Dana Jesu pamitambo yako nyangwe yokufara. Usaita mutambo waunoti tomboita zvenyika. Ndati include Jesu muupenyu hwako hwose zvinokunakira. Murume waiva nazvo, pfuma waiva nayo, wakanga atodiwa, wokuchatisa waivapo, asi akati handingachati ndisina Jesu, handida ndipfuure mumuchato wangu. NaJesu vavuya. Tega munhu waMwari. Vadamwa. Famba munhu waMwari. Vadamwa. Waini yakati ichishayikwa.
ndokubva mai vajesu vati kwaari havachine waini. vana ava havachine waini. Jesu akati kwaari, ndineiko nemwi mai, nguva yangu ichigere kusvika. nguva yangu haisati yasvika. Mai vake vakati kuvaranda, Amen. itai zvose zvavanokuudzai. Mwari ngaavongwe. Mai vajesu vanoti ivo kuna Jesu, vana ava muchiona nyangwe makeke aripo, mari irimo, zvose vanazvo, havachine waini inotapirisa muchato, havachine waini. Jesu akati ndinei nazvo mai, sarafura mai, nguva yangu haisati yakwana. Bhaibheri inoti iro nokuziva kwaita mai ava kuti Jesu kana aripo zvakanganisika zvinonaka. Vanoti kuvanhu, itai zvose zvaanenge akuudzai. Ndakuudzai kare vanhu vaMwari, pana Jesu kana ukagwara, Jesu aripo murapi mukuru. Kana vane misodzi, Jesu unopukuta misodzi. Vane zvinorema, Jesu unotura mitoro. Anoti iye mai vacho, itai zvose zvaanenge akuudzai. Ndoda kuti uteerere zvakasimuka Jesu oita. Kwai pakanga pana makate anokwana 7. Bhaibheri inoti iro pamakate, verenga munhu waMwari, Zvino kwakanga kuna makate matanhatu amabwe 6 akanga aripo akanga aiswapo netsika. yavaJudha Famba munhu waMwari nokuzvinatsa. rimwe nerimwe raizadzwa nezviyero zviviri Famba kana zvitatu. Jesu akati kwavari, Akati kwavari, "Zadzai makate zadzai namakate nemvura ivo vakazadza kusvika pamuromo. Ndohwaka akati kwavari, ya cherai zvino cherai muise mutambo." kumukuru womutambo mira ipapo. Bhaibheri rangu Mutambo Do. akaravira mvura akati aravira mvura yakashanduka waini, vasingazivi payabva. Asi varanda vakanga vachera mvura vaiziva mukuru wemutambo kuti yabva muruoko rwaMwari. Mira ipapo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro veno vomuchato vaida waini, asi Jesu unoti zadzai makate 6 nemvura. Ndoda kuudza munhu waMwari, ruponesa hagubvi kwatiri. Sangano raMwari, vanhu vaMwari vachaponeswa. Kana toda kuponeswa, mira zhira dzako kune zhira yaMwari. Iwe uchida murume, Jesu unotanga wandigamuchira. Tanga wachengeta mutemo, tanga warega kutuka, tanga warega kuvenga hama dzako, muka unamate. Iwe unondoda murume, ndinoda muchato. Jesu unokuudza tanga wabhabhatidzwa norubhabhatidzo rwechokwadi. Iwe unoti ndinoda basa, ndinoda kurapwa. Jesu unotanga wachengeta sabata. Jesu una maconditions ake. Zvimwe zvose will be added unto you kana waita kuda kwaMwari. Regai ndikuudze hama dzangu, mai vaJesu vanoti itai zvose zvaanenge akuudzai. Panguva ino mudikani, simba raJesu richipo rokugona zvose. Simba raJesu richipo rokumutsa vakafa. Simba raJesu riripo rokupingudza vakapanduka mimichato. Simba raJesu richipo rokudzinga mweya yetsvina. Simba raJesu richipo rokupa michato vanoda michato. Simba raJesu richipo rokurega havi yechivi. Asi unoti itai zvose zvaanenge akuudzai. Ndati usarega achikudarika, vangoita zvose. Jesu unorayira, zadzai makate nemvura. Makorokoto vakanga vari pamuchato havana kuita nharo naJesu, vakazadza kusvika yopfachuka. Akati cherai mupe mukuru womutambo. Mukuru womutambo kungonoti kacha, akati nhaiwe wawani waviga waini inotapira, tichitanga mutambo sei? Wozotipa inozipa pakupedzisira, chirudzii? Ndoda kuudza munhu waMwari, kwai vakanga mukuru womutambo haana kuziva kwakanga kwabva waini yava kutapira mumuchato wako. Kana Jesu ukamudaidza, unotapira kudarika pamakatanga muri mhandara nejaya. Ndati muupenyu hwako hunokuremera, ukadaidza Jesu hunova huri bheta kudarika pawakahutanga wakadzidza uchine simba. Jesu usamusiya muupenyu hwako. Panguva ino mudikani, shoko raMwari rinoti iro mutambo wakaonakidza ukapera, vanhu vakarumbidza Mwari.
ndoda kuudza mudikani, kana Mwari oda kuponesa munhu, ane zvaanoudza vanhu vake vanofamba naye kuti musaita nharo vanhu vachida mvura. Mwari unoti kuna Mozisi, rova dombo. Mozisi haana kukakavara. Paakarova dombo, mvura yakabuda, vakamwa nemhuri dzavo, gwendo gukabudirira. Mukati menyika ino tiri mugwendo gokuinda kudenga. Usamukakavadza. Kana Mwari ataura, nyangwe zvikaita sezvisina basa, muteerere, denga rinewe. 1 John chapter 3 verse 22 inoti, uye zvose zvatinokumbira tinopiwa naye on condition tinochengeta mirayiro yake, tichiita zvinomufadza. Kwai zvingane hama inodikamwa, kwai uye zvose zvatinokumbira tinopiwa naye muponesi uyu. Ndati usamurega achikudarika, nokuti tinochengeta mitemo yake tichiita zvinomufadza. Hama yangu inodikamwa, pakurarama kwako fadza Jesu. Pakunamata kwako usafadza kereke yako, fadza Jesu. Pakunamata kwako usafadza mutungamiri wechechi, usafadza mutungamiri wako kana mfundisi wako kana profeti wako, fadza Jesu. Pakurarama kwako kana ukaita zvinofadza Mwari, paunokumbira unopa, paunonamata unonzwa. Pabhuku raVagaratia chapter 1 verse 10, shoko raMwari rinoti iro, Pauro achinyora, zvino tinoita ushamwari navanhu here kana naMwari? Kana ndinotsvaka kufadza vanhu here? Kana ndaifadza vanhu? Nazvino handizaiva muranda waKristu. Iverenge munhu waMwari tega. Nokuti zvino tinoita ushamwari navanhu here? Mubvunzo, kana naMwari ndinotsvaka kufadza vanhu here? Kana ndaifadza vanhu, nazvino handizi muranda waKristu. Hama inodikamwa, Jesu ndinomudawo. Ndi Jesu shamwari yechokwadi. Usamutendera apfuure muupenyu hwako. Ndoda kuti inde mubhuku raMarko chapter 2 verse 1, wakatsinatira wakaenda kuna 7. Pane mashoko makuru. Usatendera Jesu kudarika. Teerera munhu waMwari, teerera mudikani, teerera munhu waMwari. Jesu uyu mutendere, abuye nomuupenyu hwako, adzanyangure zvaunofunga kuti ndizvo, akupe zvokudenga, mufaro wako uzadziswe, nokuti Jesu warindira kudzoka kuzotora vakaita kuda kwake. Marko chapter 2 verse 1 uchiinda kuna wakapinda muKapenaume ndi Jesu. Oh, hey. Amen. Waka apinda Kapenaume, kwai vanhu vakaziva kuti uri mumba. Vamwe vakanga vano mugwere wavo, vakavuyavo vakashayiwa nzvimbo. Jesu waitsvakwa navanhu vose vakanga vachimuziva. Famba munhu waMwari, kunyangwe pamukova. Amen. Mai waire sangano. Bhaibheri rinoti iro, kwai vakauya kuna Jesu apinda muKapenaume, vakaziva kuti uri mumba. Vanhu vazhinji vakavungana nokuti vakanga vashayiwa nzvimbo, kunyange napamukova. Akavataurira shoko raMwari. Regai ndikuudze munhu waMwari, Jesu wakasiyana navaprofita vanhasi vanoti pfambi ikabuya inotora varume vavanhu ikati ndatambura nougwere chibhotoro, ndatambura nougwere ruchira, ndatambura ndoda kugurira kuinda South Africa border jamba, mvura yomutaura. Asi Jesu asati arapa ugwere, anovataurira shoko raMwari. Fambai nemitemo yangu, idai vavengi venyu, namatirai hama dzenyu, raramai zvinofadza Mwari. Akavataurira shoko raMwari rinoti hakuna kuponeswa kuno umwe, hakuna rimwe zita rakapiwa pakati pavana vavanhu ratinosunungugwa naro. Tinosunungugwa nezita raKristu. Kukai pakabuya vamwe varume vana vakanga vano mugwere wavo, vakamisa pastretcher bed, vakabuya vakakonewa kuisa mugwere wavo pana Jesu. Munamato wavo vaiti, Jesu musati pfuuravo, tino mugwere wedu. Bhaibheri rinoti kudii paverse 3 inoti, vakauya vakaisa kwaari munhu wakanga akafa mutezo, akatakurwa navanhu
nemakei vakabuya nomugwere uyu famba munhu waMwari vakonewa kukwedera nokuda kwavazhinji ndokupfurunyura denga paakanga ari vakaputsa ndokubu Jesu ari muvanhu ari mumba akangoona madhende oburuka nomwe murume wakanga akaoma mutezo achiburuswa ari pastretcher bed. Jesu ndokutarira mudenga ndokuona mugwere achiuya. Pakasvika mugwere, Bhaibheri rinoti iro he was a paralytic, akanga akaoma mutezo somunhu ane stroke. Shoko rinoti kudii? Dowaka achiona kutenda kwavo akati kuno akafa mutezo mwana wakanga mwigwazviri. Famba vanyori vakanga vagerepo vakati ko uyu munhu unomhura Mwari sei? Unozvidza Mwari. Dowaka tega unomhura Mwari. Votokung'una. Jesu akati kudii? Jesu pavhesi 9 manya pavhesi 9 tega Jesu obvunza ya apa ndafamba ndoga muzviwi. Jesu unovabvunza chii chakareruka, kuti wakanga mugwazviri kana kuti tora nhovo ufambe? Terera munhu waMwari, Jesu haana kutanga kurapa, wakatanga kuti your sins are forgiven. Jesu chikuru chaanoda kuregererwa kwezvivi, nokuti nyange vachapora panyika ino vanamatigwa vatenda kuna Jesu vachafa, asi ifa uri mumavoko aJesu. Jesu akati chakareruka chinde chipi? Akavabudza 2 things, double 2 in 1. Akati ndinokangamwira zvivi, ndinoporesa unorwara, kuti muzive kuti ndiri Mwari. Tega munhu waMwari une simba panyika unaro nokukangamwira zvivi. Akati munhu wakanga achirwara, famba, ndinoti kwauri, simuka, tora nhovo ufambe, uinde kumba kwako. Pakarepo akasimuka akatora nhovo. Vakashamiswa vakati kudii? Vakarumbidza Mwari vachiti hatina ku panguva ino munhu waMwari unogona kubva pano pawakateerera kana watenda kuna Jesu uchiti handina kumboona zvakadai. Shoko raMwari rinoponesa, shoko raMwari rinosunungura, shoko raMwari rinoshandura upenyu hwanga hwaoma. Chokutanga panyaya iyi, varume vana vakati ivo, Jesu tinzwirei nyasha. Mumwe vana kudzokera kumba. Chokutanga vakavuya nomunhu wakaoma mitezo asingagoni kana kuzvishandura, vakawana pakazara, havana kudzokera kumba. Haleluya. Panguva ino munhu waMwari une hama dzako dzakaoma mitezo, vuya nadzo kuna Jesu. Vamwe vava kure naMwari, vaoma mitezo, havachagoni kunamata, havachagoni kuimbira. Una vana vako vaoma mitezo, havachaverengi shoko raMwari. Ndati kuna vamwe vakaoma mitezo pakutaura, kungovhura muromo kutuka chete. Varipo vaoma ndimi, vaoma mitezo kuvhura muromo kureva nhema nokushoropodza vanhu. Varipo vaoma mitezo padzidziso dzenhema dzemweya tsvina. Varipo vaoma mitezo panharo neshoko raMwari. Jesu achivadana, teverai shoko raMwari, vari mudzidziso dzavanhu. Ndati uya navo kuna Jesu. Varipo vaoma mitezo pakuda madhirezi, masmell house. Une musha, uno mukadzi navana, asi vaoma mitezo, vanongoinda kuchimai chakasiyiwa navamwe. Chirasha mhuri yako. Hama inodikamwa, varipo vaoma mitezo pakumwa doro nokusutambanje noruchiva. Ivavo uyai navo kuna Jesu. Panoda hama dzokutenda dzinovuya navaoma mitezo. Jesu unoti kutenda kwehama dzako kwakuponesa.
hauna here hama yaoma mtezo, hauna here muchato waomeswa mtezo na Satani. Buya nawo kuna Jesu, ndati hauna here upenyu waoma mitezo usisafambi wamira nokuda kwenyika ino nokuda kwemwe China. Buya naye kuna Jesu. Kana wachiverenga kuna Matthew chapter 8 pana mashoko makuru sei vaibuya naye kuna Jesu, sei vanhu vachifanira kuinda kuna Jesu. Tega munhu waMwari Matthew chapter 8 verse 16 na 17 inoti ava madekwana vakauya kwaari kwai vakauya navangani vanhu vaMwari navazhinji vakanga vane mweya yakaipa. Tega munhu waMwari, haleluya. Tega akaporesa vangani vose vaigwara, akauya navazhinji vanhu vakauya nehama dzavo dzimwe dzaiva nomweya yetsvina. Ukavona murume woti rimwe zuva ndichakuuraya, mweya wetsvina. Ukavona murume woita magirlfriend, mweya wetsvina. Ukavona mhandara dzoita mashuga daddy, yava mweya yetsvina. Ukavona uchituka mai vako, yava mweya yetsvina. Ukavona uri baba uri mai unotuka murume, mweya wetsvina. Unofanira kuuya naye kuna Jesu. Aenda naye kuna Jesu. Bhaibheri rinoti wakabudisa mweya yetsvina neshoko. Haleluya. Unogona kurayira panguva ino neshoko, kutsamwa kukatama. Unogona kurayira neshoko ariko kudenga vupomwe hukatama. Unogona kurayira Mwari uyu ariko kudenga neshoko vugwere hwakunetsa kwemakore hukatama. Unorayira neshoko vurigioni hukatama. Unorayira neshoko kusada Mwari kukatama. Nevaigwara kwai vakaponeswa. Tega verse 17 inoti zvokuti kudii ya Mwari ngaavongwe. Mwari wakatora vutera bwedu akatakura vutera bwedu, akatora mitoro. Ndati hama inodikamwa usarega Jesu achipfuura imba yako. Hama inodikamwa usarega Jesu achidarika project yako. Mukumbire abuye napa project yako. Vanhu vanoti wakaromba, utende usaramba. Iti ndakaromba Jesu, ndakamukumbira abate project yangu, abate marriage yangu, abate upenyu wangu. Nyangwe wakati wakaromba usaramba. Isasi wandakaromba unai Jesu Kristu ndiye woga mudzikinuri waunoti kana wamutendera kuti abate upenyu hwako zvinhu zvinoshanduka. Ndoda kuti utarire munhu waMwari pana Marko chapter 10 paverse 46. Sarega achipfuura murume uyu, murume anokuda kwazvo, murume anokutsvaka, wakabva kudenga, aine rudo nechisikwa chaakasika. Tega munhu waMwari. verse 46 Yes, vakasvika Jeriko. ndi Jesu Zvino vakati achibuda muJeriko akasvika Jeriko navadzidzi vake ana vadzidzi vake vazhinji doka Bhatimeo mwanakomana waTimeo raiva bofu riri rombe wakanga agere pasi. anga agere pazhira. Doha munhu waMwari, mira ipapo, mira munhu waMwari usamanya. Bhaibheri rinoti iro pabhuku raMarko chapter 10 kwai Jesu wakapinda Jeriko nokubuda. Haagari kana asvika, unopinda nokubuda. Ndati muupenyu hwako haarambe akagara kana pane vasingadi kuponeswa. Unogara kana uchida kuponeswa. Akapinda nokubuda ana vadzidzi vake navazhinji. Jesu unofarira vazhinji vabuye kwaari. Jesu unofarira vatadzi vabuye kwaari. Momo yaitevera Jesu. Vamwe vaiteverera kudya zvingwa, vamwe vaiteverera kuwaniswa muchato, vamwe vaiteverera kudya zvingwa. Asi pane munhu one wakamutsvaka kuti aponeswe. Iva umwe wacho munhu waMwari. Kwai pakanga pano murume wainzi Bhatimeo, mwanakomana waTimeo. Rakanga riri rombe, riri bofu, asi waigara pazhira. Munhu waMwari, ungava nourombe hwako waunoziva kuti uhu hwava urombe. Gara pazhira, gara pana Jesu, gara panoponeseka. Wairindira kupuwa zvinhu. Vanhu here, kukai ndokumbiravo sadza, ndokumbiravo mari. Bhati musi uyu akanzwa mheremhere yavanhu vakanga vachidarika. Akati mheremhere iyi
haisiye vanhu vanoenda kuhondo, haisiye vanhu vanoenda kudhibha, haisiye vanhu vanoenda kupolitics. Imheremhere inorumbidza muponesi. Bhaibheri rinoti wakadii munhu waMwari? Iye wakatanzwa Akati wanzwa kuti ndiJesu weNazareta. Akatanga kudanidzira achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni tega. Vazhinji vakamurayira kuti anyarare. Akanyanya kudaidzira achiti, mwanakomana waDhavhidhi we, ndinzwirei ngoni. Ipapo Jesu akamira. Mira munhu waMwari. Bhaibheri rinoti anzwa, akabvunza chii chiri kuitika. Vakati ndiJesu ari kudarika. Akatanga kudaidzira, Jesu mwanakomana waDhavhidhi we, ndinzwirei ngoni. Vanhu vakanga vamudza vakarasika pamashoko akawanda. Vanoti Jesu ndoweNazareta. Ndoda kuudza munhu waMwari, Jesu haasi weNazareta. Jesu haasi weAmerika yoga, haasi weHarare, haasi weKwekwe kana kwaChivi, ndewe pasi rose. Kana ukadana kwaari, anomira muupenyu hwako, anomira. Jesu unodaidzirwa nebofu. Jesu ndinzwirei ngoni. Bhaibheri rinotiro Jesu wakamira. Ndowa munhu waMwari. Teerera muteereri. Jesu haana kumiswa na Minister of Defense, haana kumiswa na Minister of Energy, haana kumiswa na President weAmerika. Wakamiswa nerombe, akamiswa nebofu. Ndoda kuudza munhu waMwari, rudo rwaJesu hazvina mhaka nebackground. Unomira paupenyu hwako, unomira nyangwe wakachona, nyangwe usina mari, nyangwe muchato uchirema, nyangwe uri rombe, nyangwe wanga uri muchivi, ukamudana unomira. Unomira muupenyu hwako, unoda kumira muupenyu hwako, namata asapfuura. Jesu akamira muupenyu hwaBhatimiyos, akamira munhu waMwari. Ndatini munhu waMwari? Haanei dzidzo dzako, haanei mari yako, unomira muupenyu hwako. Vakati mudanei avuye, vakamira. Jesu amira. Vaye vakamuti unonyarara, unotinyangadzira muponesi, unoziva muupenyu hwako. Kune vanhu vanokudzivisa, kutendeuka, kugamuchira chokwadi. Usaita ukama navanhu, usadziviswa nesituation. Uya kuna Jesu uti musandidarika, ndinzwirei ngoni. Pakati pedu hama dzinodikamwa, hapana here anoda kuigwa ngoni naJesu. Anoti Jesu mwanakomana waDhavhidhi, nzwirei ngoni pavana vangu, ndinzwirei ngoni pamurume wangu, ndinzwirei ngoni pamudzimai wangu, ndinzwirei ngoni paugwere. Jesu unomira. Akadamwa nomunhu anorevesa anomira. Akati mudanei avuye. Verenga munhu waMwari. Ipapo Jesu akamira. Akamira. Akati mudanei. Akati mudanei. Vakadana bofu. Vakadana bofu vachiti kudii? Tsunga moyo, tarira unokudana. Tsunga moyo, tarira unokudana. Panguva ino vateereri, tsunga moyo munhu waMwari. Wazama zvaramba, asi nhasi ndiri kuti tsunga moyo, unokudana. Kana akudana, usaita musimbwa wokusimuka, usaita musimbwa wokurega kuuya kuna Mwari, wakurindira kwemakore. Tsunga moyo, unokudana. Tsunga moyo pane zvakuremera, unokudana. Ndokubva vati vuya, bofu rikadisha Mwari. Verenga. Akarasha nguo yake, akasimuka, akaenda kuna Jesu. Kwai Jesu akampindura, akati kwaari, unoda kuti ndikuitirei? Bofu rikati kwaari, Rabhoni, kuti ndivone. Jesu akati kudii? Dwaka, enda hako, kutenda kwako kwakuponesa. Akavona, akatevera Jesu muzhira. Hama inodikamwa, wadivo kudaidzira serombe raidzi Bhatimiyos rakabvunzwa, unoda kuti ndikuitirei? Avuya kuna Jesu. Jesu hakupi zvausati wakumbira. Budza Jesu zvaunoda. Tell your own story. Unoda kuti ndikuitirei? Kana oda kuti Mwari akuitire? Tell your own story. Ndinoda kuona, ndinoda muchato, ndinoda mufaro, ndinoda kusimbira pana Mwari. Jesu unoti kutenda kwako kwakuponesa. Akavona,
akatevera Jesu mushira. Panguva ino dzinodikamwa varipo vanhu vanoda kuona shira yechokwadi. Varipo vanhu vane mitoro. Jesu uri kubvunza, unoda kuti ndikuitirei? Akamubvunza asvika pana Jesu. Mubvunzo wangu unoti, Bhaibheri harina kuti bofu, rakabatwa richiendwa naro kuna Jesu. Wakasvika sei pana Jesu? Aiteerera inzwi, sondewirai ngoni, muripiko? Jesu akati vuya. Aitevera inzwi. Kana uchida kusvika pana Jesu, tevera inzwi reshoko raMwari. Ndinoziva varipo vanoti, Jesu musandipfuure, musandidarika tenzi, nyangwe ndaremegwa musandidarika, pfuurai muno upenyu hwangu. Uripo here munhu waMwari? Jesu ndo zvaakavinga vanodana nomwoyo wose. Uri pauri, simudza ruoko uti, Mwari musapfuura, handidi kupfugwa, nyangwe ndine mari, nyangwe ndisina, musandidarika. Ndoda kunamata newe. Jesu musandipfuura. Kana uchida munhu waMwari, ndatisimudza ruoko rwako kuna tenzi. Haakudariki, nokuti kuna vose vanodana kwaari wakavaporesa. Ndo zvinotaura Romans 10 verse 13 inoti, ani nani unodana kuzita rake uchaponeswa. Ndava kunamata mudikani, kuna vose vanodana kwaari. Waona Jesu, waona zvose. Namata asakupfuura. Ngatidzorei uso tinamate. Baba vedu vari kudenga, munyasha dzenyu nomuzita renyu guru, nomukuponesa nokutura mitoro, tarirai vapa mwoyo yavo kwamuri, nevanotenda kuti Mwari munogona kuzviita. Musapfuura upenyu hwavo. Vari kunamata umwe noumwe kuti Mwari musandidarika. Rangarirai upenyu hwavo, rangarirai hama dzavo, rangarirai michato yavo, rangarirai vanogwara, rangarirai vane zvido zvemwoyo, muvaitire sokukumbira kwavo. Ndinonamata ndichipotera muzita rine simba, zita rinogona raJesu Kristu, ndichiti amen. God bless you. God bless you. Ndanzwa nezvikomborero muri kuvapa tenzi, vamwe vari kugashira madonwe mundipenyi. Mwari kuneneni, Mwari kuneneni, madonwe mundipenyi. Mwari kuneneni, Mwari kuneneni, madonwe mundipenyi. Musandipfuure Baba, kananda shata ini itenzimu sazondisiye mutawe wenyu ndipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Rimuchite matine urambo ini, imoyo wa matwage pasi mundisu nungurenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Musapfuure mabofu marapenyi, itau bawa wa Jesu arunyara rondipenyi. Mwari kuneni,
madolwe mutipenyi marikuneneni madolwe mutipenyi tiri muchitema tine urambo ini iwa moyo wa batwange pasi muntisunungurenyi marikuneneni madolwe muntipenyi marikuneneni madolwe muntipenyi musapfuhu remabofu marapenyi itau bawa wa Jesu runyara rondipenyi marikuneni